Jesu wabatwa nemirau hana nzvimbo ya Jesu o amire pamsiwo o guguza munzwe o nyengerera hana nzvimbo ya Jesu unopambadza nguwa hana basa ra Jesu usapambadza simba hana basa ra Jesu hauedzi kukunda kana kuwana mweya daidza warasika hana basa ra Jesu unotsvaka upfumi hana nguva ya Jesu usingabati basa hana nguva ya Jesu rufaro neupfumi ndizvo zviro unoda kuedza kuzvifadza hana nguva ya Jesu watakura zvenando hana mchero wa Jesu hauna vamisumbu hana mchero wa Jesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa nirufaro kumbana na Jesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa nirufaro kumbana na Jesu. Toda kutenda Mwari nekuti chengeta kwaanoita. Toda kutenda Jehovha nemukana wekutanga imwe kota itsva mukati megore ra 2021. Mwari kudenga ngatikomborere mukudzidza kwese kwatakaita kota yapfuura chidzidzo. Dai Mwari kudenga ave nesu patakutanga chidzidzo chinotaura pamusoro pesungano pakati paMwari nevanhu vake. Muchaona kuti tichadzidza sungano yandinonamatira nekutenda kuti Mwari wedu achatibatsira patinenge tichidzidza mukati mekota ino. Ngatinamatei. Toda kukutenda Jehovha nemukana wamatipa wekusangana sabata ranhasi tichidzidza pamusoro pesungano yamakaita nevanhu venyu. Chitibatsiraiwo Jehovha kuziva kuti kudenga kuna Mwari anorarama. Chitibatsiraiwo Jehovha kuziva kuti kudenga kuna Mwari anodzoka zvike chipiri. Tichengetedze sungano mukati meupenyu hwedu, tiirangarire nekurarama nayo nguva dzedu dzose. Tonamata kuburikidza naKristu Jesu. Amen. Mukati mevhiki rino chidzidzo chedu changa tichiti chii chakaitika. Chii chakaitika. Tiri kutaura pamusoro pesungano pakati paMwari nevanhu vake. Mubvunzo uya uchitiwo chii chakaitika. Muchaona kuti Mwari anoisa sungano
sungano inoiswa na Mwari inouya kuburikidza munhu atadza pamberi paMwari. Munhu atadza pamberi paMwari, Mwari anotsvaka nzira yekuti angasvika sei kumunhu. Mwari ndiye anototanga kuita kana kuti kuumba hukama nemunhu. Mwari tikarangarira anotsvaka Adamu naEvha. Adamu uripi? NdiMwari akatoita kuti hukama huvepo pakati pake nemunhu arasika. Tikarangarira sungano dzinoitwa panguva dzakasiyana-siyana. Panguva ya Noa, panguva ya Abrahama, panguva ya Mozisi, panguva yavana vaIsraeri vachifamba, tinoiona sungano kudzamara tasvika pasungano itsva inotaurwa naMwari pakati pemunhu, achitendera munhu kuti sungano iyoyo igare mukati mendangariro. Saka muchaona kuti mukati mechidzidzo chatinacho for the next kana kuti masabata 13 tinenge tichidzidza pamusoro pesungano, tichinzwisisa Mwari zvaanoda kuti tive tinoziva sevanhu vake. Mukati mevhiki rino ratanga tiri mariri, memory text kana kuti chitsauko chatanga tichifamba nacho chinobva kuna Genesis chapter 1 verse ya 26 kusvikira pa 27. Regai tingoiverenga tive tinonzwisisa pamusoro pechidzidzo chedu chii chakaitika. Genesis chapter 1 verse ya 26 inotiyo, Mwari akati, ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu, ngaava nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nemukadzi. Muchaona kuti mubvunzo unobvunzwa ndewekuti chii chakaitika. Mwari asika zvinhu zvose zvakanaka. Ukadzokera kumasure, Mwari achisika mukati mebhuku raGenesis, tinoona Mwari paipedza kusika zuva rimwe nerimwe aiti zvakanaka. Tikadzokera kuna Genesis chapter 1 verse ya 31 inotiyo, Mwari apedza kusika zvisikwa, Mwari apedza kusika mhuka, Mwari apedza kusika miti, Mwari apedza kuita zvose, anopedzisira Mwari achiti zvakanaka chose. NdiMwari akasika zvinhu zvakanaka, panga pasina chakanga chakakuvara, panga pasina shizha panyika, panga pasina shizha rakadonha panyika, panga pasina kuchema, panga pasina matambudziko, panga pasina maearthquake atinonzwa, panga pasina zvimvura mabwe zvatinonzwa. Zvinhu zvose zvanga zvakanaka. Mubvunzo wobva wauya uchitiwo, chii chakaitika? Zvakaita sei kuti zvinhu zvive zvazviri nhasi? Mubvunzo unobvunzwa kwatiri. Mwari asika zvinhu zvose. Mwari asika kusina nzara. Mwari asika kusina matambudziko. Mwari asika kusina kana zvirwere. Zvakazouya sei kuti zvivepo? Tichazvidzidza sekudzidza kwatakaita mukati mevhiki rose kuti tinzwisise kuti chii chakaitika mukati mekusvika zvazviri nhasi. Muchaona kuti Mwari akasika munhu nomufananidzo wake. Kusikwa kwemunhu nekusikwa kwedenga nenyika kwakaita sei? Umwe anotaura achitiye, Mwari paakasika zvinhu zvose, akasika zvinhu zvakanaka chose. Hapana kana mhuka yairuma dzimwe mhuka, hapana kana mhuka dzairuma vanhu. Zvese zvaiva kana kuti zvaifamba zvakanaka, zvine ukama hwazvaitarisana nazvo, zvichifara pamwe chete. Mukatarisa
munyori wechidzidzo chedu mukota ino anova Gad Hazel anotsanangura chidzidzo ichi achida kubuditsa pfunga yesungano yakazoitika vanhu vatadza. Mushakabvu Gad Hazel anotaura chidzidzo ichi achida kutitsanangurira kuti tive tinonzwisisa ukama huri pakati paMwari nevanhu vake. Tikadzokera kana kuronda mukati mechidzidzo chedu, panotaurwa nyaya yeumwe mudzimai akanga ari mukati mekudzidza kwake. Murayiridzi wake anotaura pamusoro pekusikwa kwemaplanets, anotaura pamusoro pekusikwa kwezvinhu zvakasiyana siyana. Ataura izvozvo, mudzidzi uyu kana kuti aidzidza anotaura kune murayiridzi wake obva ati, regai nditaure ndichiti, zvese zvatinoona mukati menyika ino, zvese zvatinodzidza mukati menyika ino, tinodzidza kuti zvakabva pakamba. Nyika yakagara pamusoro pekamba. Saka murayiridzi anobva abvunza achiti, saka kamba yakabva kupi? Anotaura achiti kamba iyi yakagara pamusoro pekamba. Otaura achiti pasi rese riri flat, pasi rese harina rimwe saidi, rakangomira rakadaro, rakagara pamusoro pekamba. Murayiridzi obvunza achiti kamba yakagara papi? Onzi kamba yakagara pamusoro pekamba, kamba imwe ikagara pamusoro pekamba. Anobva azobvunza achiti kusvikira azoti, regai ndibve ndataura achiti ikamba dzose dziri pasi nepasi nepasi kudzamara tasvika paplanet Earth yatiri ino iyi. But ndizvo here zvinotaura shoko raMwari? Tikadzokera kuna Genesis chapter 1 verse 1 inotiyo, pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Tinotsanangurirwa kamusikirwo kakaitwa Mwari Genesis chapter 1 na Genesis chapter 2. Mwari nemasikiro akaita zvinhu, Mwari nekusika kwaakaita denga nenyika. Tikaenda kuna Mapisarema 100 verse ya 3, Mapisarema 100 verse ya 3 inotaura kuti Mwari ndiye musiki wezvinhu zvose, Mwari ndiye muridzi wenyika yose, Mwari ndiye anofanira kunamatwa misi yese yenguva. Genesis chapter 100 verse ya 3 inotiyo panapo, zivai kuti Jehovha ndiye Mwari, ndiye wakatiita, tiri vanhu vake, tiri vanhu vake namakwai anofudzwa naye. Mapisarema anotaura achiti ngatizive kuti ndiMwari akatiita, Mwari ndiMwari, ndiye akatisika, tiri makwai ake, iye ndiye mutungamiriri wedu. Saka Bhaibheri rinobuditsa pachena kuti tive tinoziva kuti Mwari ndiye musiki. Ukaenda kuna Isaiah chapter 40 verse 28 na mabasa avapostori chapter 17 verse 26 inobuditsa pachena kusikwa kwakaitwa zvinhu naMwari. Chinotarisirwa pamuKristu ega ega ndechekuti tive nekutenda matiri kuti Mwari ndiye akasika zvinhu zvose nesimba rake. Regai ndibve ndataura imwe pfungwa inotiyo, Mwari haatsvaki kuti ava anozviratidza kuti ndiMwari, asi zvaakasika zvinoratidza kuti ndiye Mwari akasika. Mwari haatsvaki kuti isusu sevanhu tisvike pakuti zvechokwadi Mwari ndiye, kana kuti timupruvhe kuti ndiye Mwari, kana kuti anotsvaka approval yedu kuti tive tinoti Mwari ndiMwari. Mwari anoramba ari Mwari ndiripo ndisipo. Mwari anoramba ari Mwari panguva dzakasiyana siyana. Chinotsvakwa pamuKristu wanhasi ndechekuti tive tinoziva kuti Mwari ndiye musiki, Mwari ndiye muridzi wezvinhu zvose, Mwari ndiye akaita kuti zvinhu zvivepo zvakanaka misi yese yenguva. Muchaona kuti mukudzidza kwatinoita
munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, munhu akasikwa nepfungwa, munhu akasikwa nechimiro, munhu akasikwa ane kubata nemufananidzo waMwari. Saka muchaona kuti munhu achisikwa naMwari haana kusikwa ane chitema. Chitema chakazopinda chikakanganisa ukama nekamusikirwo kakanga kakaitwa munhu. Asi muchaona kuti Mwari ane zvaanazvo patiri, to the extent yekuti tinewo zvatinazvo zvatinofananidzwa nezviri Mwari, zvaanotarisira kwatiri misi yese yenguva. Muchaona kuti tikadzokera kuna Genesis chapter 1 verse ya 26 na 27, Mwari anoti ngatisike munhu nemufananidzo wedu. Takasikwa nemufananidzo waMwari. Kamubatiro katinozviita, kamuitiro katinozviita, kamugariro katinoita kanofanira kuratidza kuti takasikwa nemufananidzo wedenga. Tinoratidza chimiro chaMwari nguva dziri dzose. Muchaona kuti Bhaibheri, shoko raMwari, rinoratidza kuti Mwari ndiye musiki wezvinhu zvose. Mwari ndiye akatisika nemufananidzo wake. Chii chakazoitika kuti mufananidzo watakasikwa nawo naMwari uwo unoita kuti zvimiro zvedu zvive zvakashanduka? Mhinduro inotiyo, kubudikidza nechitema chakachinja kana kuti chimiro chedu kuti chive zvachiri nhasi, kwete zvachaiva kare. Munozviziva here kuti madzitateguru edu aigara makore akawanda panyika? Rangarirai vanhu vakaita sana Adhamu. Adhamu pachake akararama makore ane mazana namazana, 900 years ari panyika. Asi nhasi unoyu ukaona tikasvika 80 years, mazuva edu azara nekutambudzika. Ndo zvinotaura Mapisarema chapter 90 verse ya 10 zvichidzika. Tikasvika 80 years, mazuva edu azara nekutambudzika. Our physical nature, our mental nature, our status, kana kuti chimiro chedu chachinja. Why? Because yechitema. Mwari anosika murume nemukadzi. Avasika murume nemukadzi. Ukaenda kuna Genesis chapter 2 verse ya 7, inotaura Mwari kamusikiro kaakaita mukadzi. Inotaura pamusoro pekusika murume kwaakaita nowa Adhamu. Ngatimboiverengai Genesis chapter 2 verse ya 7. Inotiyo, Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Saka Mwari anoumba. Tarisai muone kutarisa kwaMwari kwaaita. Tikadzokera kamusikiro kaakaita Mwari, Mwari aitaura pazvisikwa zvose, asi akatora nguva yake kusika munhu nemufananidzo wake nemaoko ake, achida kuratidza zviri Mwari pamunhu. Saka muchaona kuti munhu anotora nguva achimusika. Mwari anosika Adhamu. Asika Adhamu, Mwari anozosika Eva kubva pana Adhamu. Tikaverenga Genesis chapter 2 verse ya 18 to 25, inotaura kuti Mwari akatiye pavhesi ya 18, hazvina kunaka, Jehovha Mwari akatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri wakamukwanira. Mwari achitora munhukadzi kubva papfupa remunhurume, haana kuti munhukadzi achava pazasi pemurume, kana kuti munhukadzi haachakosheswi nekuti akabva pamurume. But munhukadzi achisikwa naMwari, akasikwa kuti ave shamwari yemunhurume.
Rangarirai kuti Mwari paari kusika munhu, ari kusika Adamu ari 1, ari kusikazve Eva ari 1. Saka tiri kutoona kuti ukama hwemunhukadzi nemunhurume kana vangava baba namai vanofanira kuva baba vamwe chete namai vamwe chete, sekusikwa kwakaitwa naMwari kubva pakutanga. Chii chaita kuti zvese zvishanduke ingari yechitema? Ndosaka tiri kuona nhasi munhurume anoita madzimai akawanda, nhasi munhukadzi anoita varume vakawanda. Why? Because yechitema. Vanhu vabva pachimiro chaMwari, vanhu vabva pachimiro chedenga kubudikidza nechitema. Saka tiri kuonei? Tiri kuona kuti Mwari akasika ndiye musiki. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Mwari anotarisira kuti chimiro ichocho chatakasikwa nacho, kunyangwe chitema chiri panyika, tirambe tichiratidza chimiro chaMwari misi yese yenguva. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Mwari akasika munhukadzi kubva pamurume. Asika munhukadzi akaita kuti ava vave neukama hwakakwana. Munyori anonyora achiti Mwari akavasika vakafanana, akavapa ukama vese, munhukadzi nemurume vane mikana yakafanana pamberi pedenga. Vane mikana yakafanana pamberi pedenga. Vanotarisirwa kuti vararame vachiratidza chimiro chaMwari misi yese yenguva. Tikaverenga bhuku rinonzi Patriarchs and Prophets, rinotaura pamusoro pekuti Mwari akapa Adamu shamwari yake, akamupa mubatsiri akamukwanira, waaifanira kuramba achiratidza rudo, waaifanira kuramba achiratidza ukama hwakafanana neukama hwaMwari nemunhu. Mwari haana kusika Adamu kuti ave anomutonga, kana kuti Mwari haana kusika Adamu kuti ave anotonga Eva, but Mwari akasika Eva kuti ave mubatsiri, shamwari yeupenyu paupenyu hwaAdamu. Patinororwa takasikwa kuti tive neukama, tive tinoramba tiri shamwari neshamwari nguva dziri dzose. Aisafanira kutya achizvitarisira pasi Eva, asi Eva waifanira kuramba akamira parutivi rwemurume wake achichengetedzwa, vane ukama hwakafanana, vachiratidzana rudo nguva dzidzo. Ndozvinotaura book Patriarchs and Prophets page 46. Muchaona kuti Mwari nemunhu vanoumba ukama hwavo sei. Ukama hwaMwari nemunhu hunoumbwa kuburikidza nekusikwa kwakaitwa munhu naMwari. Tikadzokera kuna Genesis chapter 1 verse 28 inotiyo Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekanai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba. So Mwari achisika Adamu naEva anoti berekanai muwande, handitika muzadze nyika. Saka muchaona kuti Mwari asika munhu anoita kuti munhu ave neukama naye. Munhu akusikwa naMwari kuchengetedza nekubereka kuti ave anozadza nyika. Saka muchaona kuti munhu asikwa naMwari asina chinhu, Mwari ari kumupa zvinhu zvokuchengetedza. Amupa zvinhu zvokuchengetedza, Mwari anotarisa kuti munhu ave anobereka nyika yozara. Ukama uri kuratidzwa pakati pemunhu naMwari huripo. Mwari anotiye muzadze nyika, mubate ushe, chengetedzai zvandakasika, muve nesimba pamusoro, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa nemhuka dzose dziri musango.
Mwari achisika munhu akamusika ane simba pamusoro pezvinhu zvose. Simba raakasika naro raakapa munhu raisava simba rekutonga vamwe vanhu achiita utsinye, asi raiva simba rekuratidza rudo mukati mezvisikwa zvakasikwa naMwari. Ukama pakati pemunhu naMwari hwakanga huripo kubva pamavambo enyika. Mwari anozoti zvakare kumunhu, vhesi ya 28 zvakare anotiwo, muve nesimba pamusoro peshiri dzose dzedenga napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira. Mwari akati, tarirai, ndakupaiwo mirivo yose inobereka mbeu iri panyika yose, nemiti nemichero nemiti inoberekwa nembeu, kuti zvive zvokudya zvenyu. Mwari akaprovhaidha all the resources. Mwari akaprovhaidha zvose, kana kuti Mwari akapa zvose zvinotarisirwa nemunhu mukurarama kwake. Ndo Mwari zvaakaita, akapa kuti zvese zvive zvakanaka pamberi. Saka muchaona kuti Mwari chaitarisira ndechekuti Adamu naEvha vaasika varambe vane ukama naye. But mubvunzo unouya unotiwo, Mwari aita zvose izvi, chii chakaitika kuti tisvike patiri nhasi? Chii chakaitika kuti zvanga zvakasikwa zvakanaka zvive zvisisina kunaka pamazuva atiri maari? Ndo mubvunzo watinawo. Tikaenda kuna Genesis chapter 3 tinowana mhinduro pamusoro pezvinhu Mwari zvaitarisira. Tikadzokera kuna Genesis chapter 2 vhesi ya 16 na 17 inotaura mutemo wakanga wakaiswa naMwari. Saka muchaona kuti Mwari chaanoita, anoti kuna Adamu naEvha, ndakupai zvose izvi, ndakupai zvose, asi mukukupai zvose ndinofanira kutarisa kana kuti ndinofanira kuziva kuti munoteerera here zvandinenge ndataura. Saka ngativerengei Genesis chapter 2 verse 16 na 17. Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, ungadya hako miti yose yemunda, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usadya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. So Mwari asika munhu nemufananidzo wake, amupa simba, amupa mudzimai, agadzira ukama pakati pake Mwari nemunhu, agadzira ukama pakati pemunhu nemunhu. Mwari ndobva apa mutemo, ndobva atiye kumunhu, ungadya hako miti yose iri mukati memunda, asi muti uri pakati pemunda wekuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nemusi waunoudya zviro kwazvo uchafa. Saka muchaona kuti Mwari chaitarisira kumunhu, amuitira zvose ndechekuti munhu ave anoteerera Mwari. Regai ndikudze vanhu vaMwari. Mwari akatisika nemufananidzo wake, tiri panyika nhasi. Anotarisira iwe, anotarisira ini kuti ndirarame ndichiteerera Mwari nguva dziri dzose. Mubvunzo unouya uchitiwo, chii chakaitika? Mhinduro inotiwo, zvakaitika kuti Adamu naEvha vakatadza kuteerera Mwari kusvikira vaita kuti tive tinorarama mukati menhamo yatiri nhasi. Chitema chakapinda mukati menyika ino. Sei chakapinda? Kubudikidza nekuti madzitateguru edu haana kugona kuteerera Mwari, havana kugona kuteerera zvivimbiso, havana kugona kuteerera mutemo waMwari. Muchaona kuti Adamu naEvha vanopiwa chipo chesarudzo. Adamu naEvha vanopiwa chipo chesarudzo. Mwari haana kungovasika vari vanhu vaifanira kungofunga sezvinoda Mwari, asi akavapa sarudzo yekusarudza kuteerera kana kusateerera. Ivo vakasarudza kusateerera. Nazvino Mwari ari kutaura kwandiri, nazvino Mwari ari kutaura kwauri kuti sarudzo ndeyako. Ukatadza kuteerera Mwari,
pane zvinoitika kana kuti pane zvaunokohwa, asi ukateererawo Mwari pane zvinoitika zvaunokohwa. Adamu naEvha vakanga vaudzwa naMwari kuti vasadya muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa. Chaitarisirwa ndechekuti pakusadya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, vachiteerera vanenge vachitobvuma kuti number 1 Mwari ndiye musiki, number 2 Mwari ndiye anogona kutitonga mukati meupenyu hwedu, number 3 Mwari ndiye ega watinofanira kuteerera. Asi nekupiwa sarudzo mukati meupenyu, ivo vakasarudza kusada kuteerera. Nhasi uno tiri kutaura pamusoro pechitema, nhasi uno tiri kutaura pamusoro pekurwara, nekuti Adamu naEvha havana kuteerera. Tikaverenga Genesis chapter 3 verse ya 13 kusvikira pavhesi ya 16 inotaura pamusoro pekuti Adamu naEvha vatadza, vapinda mukati mechitema. Mwari anounza zano reruponeso, Mwari anodzosa zano reruponeso, Mwari anoproclaima kana kuti Mwari anoparidza mukati meEden pamusoro pezano reruponeso. Ari pamuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, Mwari anotaura zveruponeso kuuya kwa Kristu Jesu, kuzodzikinura vanhu vake kubva mukati mezvivi zvavo, mukati meupenyu hwatiri mauri. Mibvunzo inouya ichibvunza kuti matambudziko akauya sei, nhunha dzeupenyu zvakauya sei, pazvakange zvakambonaka, zvakakanganisika nekusateerera Mwari. Asi kunyange zvakadaro, Mwari anoratidza zano reruponeso kuna Adamu naEvha, anoratidza zano reruponeso kwauri neni misi yese nguva. Chinotsvakwa ndechekuti iwe neni tigone kunzwisisa kuti Mwari achine rudo nesu. Chii chakaitika? Chitema chakapinda panyika. Chii chakaitika? Adamu naEvha vakasikwa naMwari. Chii chakaitika? Vasikwa naMwari, chitema chapinda panyika. Mwari anoratidza zano reruponeso. Mukati mechidzidzo chedu, mukati mekota ino, tiri kuona zano reruponeso richiputira in every generation, kuti vanhu vanzwisise kuti Mwari wavo ndiMwari akaita sungano navo yeupenyu husingaperi. Ndoda kukukoka hama yangu kuti gamuchira Jesu, urarame naye mukati mesituation yauri mairi. Unogona uri kurarama mukati mechitema, ziva kuti kuna Kristu Jesu anoregerera nguva dziri dzose. Ngatinamatei. Mwari Baba ari kumusoro kudenga, toda kukutendai nekudzidza pamusoro pezvakaitika mavambo enyika. Makasika munhu nemufananidzo wenyu, munhu akakwana, zvinhu zvose zvakanaka. Satani akauya akakonzeresa nyongano, madzitateguru edu akatadza. Mukati meEden makataura zano reruponeso. Ndozano ratakamirirawo Mwari, ndozano ratinodawo, ndozano reruponeso ratinofanira kurarama tichirangarira. Tikugamuchirei samuponesi zuva rimwe nerimwe, patinofamba, patinogara, patinorarama, tirarame tichiziva kuti kuna Kristu Jesu akauya panyika, akafa, anodzokazve kechipiri, ane zano reruponeso ratinofanira kutenda mariri. Tonamata kubudikidza naKristu Jesu. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo,
Jesu aponesa neupenyu nerufu. Jesu aponesa imbanyi nekufawa. Moyo unodamutsa imiranyi paguva. Jesu aponesa ipa izwi pamweya. Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga. Viore kukurira. Jesu aponesa ipa izwi pamweya. Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga. Viore kukurira. Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga. Viore kukurira. Jesu aponesa viore kukurira. Jesu aponesa viore kukurira. Jesu aponesa